Tinokudokesa emabuja kunaudzo manhoko dzozuwaro chisere mwedzi uno waGumiguru. Tiri kufara kuti magweta anoita kodzero dzevanhu ari kuramba achibata basa zvinofadza. Nyasi tanyepiwa kuti wochidiki wanotibutawo namupfumba watakanhwa mhosva dzawo dzawaina nedzewano wakuru wehurumende kuti wagoreketaiwo kuti ahoi makomredzi ahoi mwedzi wachiwabvu. Toramba tichikudza magweta anoita izvi kuti vanhu vedu varambe vachisununguka. Idi pamberi nawo. Vanhu kana waimbofunga kuti vamunangagwa vairevesa ipo wagoreketa kuti inzwi revanhu ndiro inzwi ramwari. Vanhu vakagoreketa kuti zviri kuitiwa zvokupawa China mvumo dzokuti vacherechere pese pese zvirekehwe. Ipapa nyasi taburitsiwa kuti vachina vachiri kundochera munogara mhuka kuhange. Izvezvi mugodhi yavo iri kuramba ichindopfumbira muhwangemo zvokuti heno mabi yangu kuti vanhu vari kuda kushanya pabodzibono nyika vachaita zvokudini kana zvaramba zvakadando. Zvinotohwadza izvi, ticharamba tichiringa kuti zvinopera chere. Nyasi pokare paburitsiwa kuti vanhu vehurumende vanoramba vachindoreketa havo zvokuti vada kuzonadzirisa upfumi hwenyika pabodzipoono kuteera vemabhizimusi vanenge vari kuchaja mari dzavasingafane nadzo. Nyasi Zim Live yaburitsa pachena kuti kambani yaraj modi ari mutevedzero gurukota remuhurumende yavamunangagwa iri kushandisa mari yopamusika usiri wehurumende. Watiwo watumira vanhu kuotenga zvinhu zvibodzizvo kukambani yarajimodhi iyi wakagoboya kuti ari kusenzesa 100 padhora ribodzi rokuamerica. Izvi zvakatooma mabi yangu. Heno mapurisa kuti ane chaachaita chere kana kuti vachandosiya zvakadaro chagokunyepai kana paine chinenge chaitika. Kuno makwaya aburitsiwa newzimbabwe.com ogoreketaiwo kuti kuna vanhu tanhatu wapfa. Nyasi vanosanganisira vashanu vechichina kumugodhi wavo wosaisai. Heno kuti izvi zvaitika ikweyo asi kuri kunzi peno kuno matengi omweya wokufema aita zvokuputika abva aita kuwagwarasha. Toramba tichindoti imwe yavo izorore murugare. Wachamisa wagoita zvokuti last mainga hama aitiwe ndiye mumwe wanhu wari mudare ravo remakurukota. Dare ravo remakurukota ari aisiwa ari munhu anoringana zvokuita kuferefeta nokutsvagiridza zvinhu nounhu hwavanhu kuti zvinombotekaira sei. Tiromba tichikudza izvi tichiumba kuti achawanawo zvinoita kuti aenderere mberi noupenyu hwache. Mutambo wemafirimu weZimbabwe International Film Festival kwai uri kubenhuka mwedzi wazvita zuva rochisere kusvika zuva rochigumi noribodzi. Toramba tichitenda vari kuronga izvi. Nozuro takagokunyepai nozvebhavhudera guva matanga uyo ari munyori mubazi rozvomari munyika. Nyasi pagobudika mavhidhiyo ari kureketa iye kuti achagobhadhara waimbi waanga akokawo kubva kusouth africa mari yakapetiwa kashanu pane mari yawanga wanzi wachagobhadhawa. Akagoreketa iye achitoti paunozosvika musouth africa mari iyo inenge yatosvika kare mumabhengi yavo. Idi zvakatooma mabi yangu. Unosaya kuti kohoko naye wakuruwa wachiita kudari izvo wazhinji wabva vareketa kuti peno imari yonyika peno mari yavo. Heno kuti tichagoziziva chere kuti zvirikumbotekaira sei asi zvisvinu bano mutamboriro uri kuita vanhu munyika medu mumu. Kwai kuna vanhu vairi vanosenza mujeri wari vachengeti imomo wasungiwa nenyaya yekubuditsiwa kwaSam muropa. Kwai kubuda kwache akabatsirwa nevairiwa wari kufungidziwa kuti ndiwo heno kuti zvichapera mushechere kana kuti wachapfikirwawo pokare. Tichagoramba takaringa iko zvinoenda. Tiri kufara kuti mumwe wedu anonzi Keith Dabengwa ane makore 40 noribodzi aitiwa ndiye mutungamiri murairidzi wochikwata chokiriketi chokudenmark. Toramba tichikudza izvi tichiti dai zvaenderera mberi wokwedu wadadisa. Zvinokudziwa izvi zvienderere mberi. Tiri kufara kuti kwai wanotamba nhabvu teenage hadebe pabodzibona Brandon Galloway wanga ari kutambira mhiriko makungwa wakwanisa kusvikira kuGhana uko waenda kobatana nevamwe kuti mutambo wemangwana uenderere mberi zvakanaka. Toimba kuti wachaita zvisvinu zvinoita kuti tikwanise kuenda mberi. Tikutodawo kuti tikundewo chikwata choGhana chi kuti zvitiitire zviri nani.
dziringe dziri kuitika pasi rese. Kwai South Africa yakutangisa kuita zvokuisa pasipoti iyo kuti wakabayiwa kamushonga kodzihwa mupengo cherem. Izvozvi vanhu vandotadza basi kuita kuti zviite zvisvinu, asi wati iwo musondo rinouya inenge yaita zvisvinu. Toramba tichizvikudzai izvi tichindoringira kuti vekwedu penhu vachaitawo zviri nani kuti zviitike zvinhu zvakanaka. Imo muSouth Africa pokare nyaya dzeori dziri kuramba dzichindobvundunuwa bvundunuwa. Apawo magetsi yavo yatandisa kuendesiwa pokare kwaiya kuendesiwa kubva nyasi kusvikira zuva rochina romwedzi rosondo riri kuuya ri. Idi zvakatoita kunyangariwa penhu Zimbabwe iyi yaendawo kwavo. Heno mabi yangu tichagoringitsa. Kune wanakadzitape wairi wapuwa mubayiro weNobel Peace Prize noNobel Peace. Tinoramba tichitenda Maria Ressa pabodzi pona Dmitri Muratov. Kwai wairiwa wakagweta tusvinu zvinoita kuti nyika irambe ichienderera mberi zvakanaka. Tinozvikudza tichiti pamberi nazvo. Apawo kuno kuBritain kwatengiwa chikwata choNewcastle United nevanhu vokuSaudi Arabia. Kwai vakuru vanomari vavo kuSaudi Arabia watenga chikwata chin, asi vamwe vari kufaraba nazvo nokuti kuSaudi Arabia kwai kunonyanya kudzitsiriwa kodzero dzevanhu. Hero kuti zvichapera mushechere, asi tinondoramba tichimba kuti ibasa zvinhu raitiwa iri. Tinomufaro kunyepa yekuti Cristiano Ronaldo ndiye aitiwa mutambi akatamba kukunda vamwe vese mwedzi watabva iwa gunyana. Toramba richindoti pamberi ino kakotokoto konhabvu. Tiri ipapo zvedu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe, onhau.